Tinokuchingamidza muchirongwa Mai Chisamba show, chirongwa chamama kamirira. Muchirongwa umu tinouya nenhau dzakasiyana vhiki nevhiki, asi tinokutendai zvikuru nerutsugiro. Nhasi ndinoziva kuti mumwaka uno watakapinda watiri kufamba nawo, kunyange tisiri mumwaka iyoyi, mapati haaperi, mafaro haaperi. Saka tati mapati kuti tinyatsonzwanana hazvichatana kungoita. Asi regai tisati tapinda muchirongwa chanhasi ndipe vadare vedu mukana. Nhasi tangosarudza nyika yamangwana nokuti ndo vakunyatsoziva maitirwo azvo. Regai vazvisume kwatiri kuti ndava nani, vanobata sei. Zita rangu ndinonzi Nelson Murewa, ndiri student paUniversity of Zimbabwe. Tinokutenda nekunge uri pano. Maita basa Mai Chisamba, makadini wadiwa watereri. Ini ndinoitwa Munashe Maka, ndiro student paUniversity of Zimbabwe, ndikuita mechanical engineering. Tinokutenda nekunge uri pano. Mazvita Mai Chisamba, zita rangu ndinoitwa Delight Muchazondida, ndinokukwadzai muri yeZimbabwe, zvichida muri papati. Nhasi tiri pano paMafaro kupanana mashoko mune zvakanaka. Mazvita. Tiri kuona, regai nditange newe Delight, tiri kuona kuti nyaya yemapati iyi yanyanya. Asi mamwe mapati ari kuunza mufaro, mamwe ari kuunza rufu, mamwe ari kuunza kutambudzika, mamwe ari kuunza nhamo. Chii chinonzi pati? Vabereki vanonzwisisa here kana mwana akangokumbira? Nokuti pada vabereki havanyatsopinda mazviri. Mwana akakumbira kuti ndiri kuenda kupati, pamwe havatombobvunza kuti iri kupi kana kuti vanongoti zvakanaka. Ungajekesere ruzhinji sei? Mazvita Mai Chisamba, regai nditi pamwe pane vadiwa vatari vakatarisa vakarasikirwa nemhuri dzati dziri kuenda iko kumapati, vakaya vane urema vanhu vachiti kuenda kumapati kana urwere. Chekutanga tiri kuti isusu mapati kana mukufara haana kuipa, asi chatozoona munyika ino ndeyekuti akutorwa nenzira yakaipisisa. Shoko rekutanga randiri kuti Mai Chisamba, vazhinji vari kuenda kumafaro asi vari kuenda kunonzi kumafuro. Isu ana Muchazondida tine pfungwa dzakaipa, tinoti kumafuro mati muri kuenda kumafaro. Mapati aMai Chisamba, vamwe vabereki vari kuisa vana muzvitendero. Unonzwa mwana achiti ndiri kuenda kupati yekuchechi, asi pangoshandiswa zari kuti chechi, asi kuri kuendwa chaipo hapana chakanaka. Saka tichipazura nyaya yedu mukufamba zvakanaka Mai Chisamba, tichatarisa kuti pati yacho iri kumboitirwei. Dingindira rekufara ndochekutanga. Chechipiri iri kuitwa nani, nguvai, ichiitirwa pai, ndozvatotarisa tichange tichipakurirana muchirongwa. Mazvita. Tinokutendai zvikuru vabereki. Ndofunga kuti vabereki nevatariri, kunyange nesu vakuru, nokuti dzimwe nguva unongondundurika utoona wasvika pasingafaniri kusvika kuti heya ndozvamama muchireva izvi. Saka tinokutendai. Ndokuya kwauri Munashe, unoiona sei nyaya yemapati? Ini nyaya yemapati ndinowirirana nezviri kutaura naDelai kuti mapati aya dzimwe dzenguva takushaya kuti unonzwa vanhu vachiti anzi pane mweya wekupati, kana kuti munhu ndakuona sekuti mapati aya dzimwe nguva tikamatora nepasiripo akukanganisa unhu hwevanhu nemaitiro evanhu, zvinova zvinoita kuti munhu anozofuma mangwana aine chinhu chaakaita kupati nezuro manheru, asi chakutokanganisa upenyu hwake zvachose. Saka tofunga mukufamba kwenguva chaparira iyo nyaya yekuti unhu hwemapati huri kunzi unhu hwemapati huri kugamuchirika kumapati, uye nemapati acho asiyana siyana, akuya ari pakawanda, mavhuzu, masex parties, zvakawanda zvimwe zvinhu zvakungouya zvatisinganzwisisi. Ndizvozvo ndosaka tatiregai tisumudze chirongwa tigodaidza mhuri yenyika yamangwana kuti munyatsotiudza, nekuti zvani zvidambu ndoziva kuti vakakura kare ikako vaingoziva kuti kana kwadaidzirwa kunzi kune pati vaingoziva kuti kudya, kujaivha, kutamba, kutaura nyambo, kuita sei. Asi zvino zvaakuuya zvine mhakatirwa, zvaakuita semuriwo kovho nemasakazi aya anozodyarwa aya. Ndiri kuuya kwauri Nelson kuti utipakurire kuti iwo unozvitora sei, uchiona sei. Asi pakuongorora nekutarisa kwatati tichiita, vamwe vari kutiwo ongororo yamakaita ndeyechokwadi kuti vana baba nevakomana ndo vakungoti pakaita motikari nhatu mbiri, vanhu vane mutemo uye kana kuti tingati muteto here kana kuti mutemo here wekuti munhu isi anenge aine chibhokisi chake chechando chinonzi cooler box ya, uyo ngovhura yake, uyo mvura. Pazvaitikira ipapo. Ndinotenda Mai Chisamba, regai chekutanga ndimboti muchishona pati ndinofunga kuti Mabiko. Kare kare Mabiko aingovako. Saka vanhu vaifara vachisangana semhuri kana kuti senharaunda vachifarira chimwe chinhu. Kureva kuti chakakosha paMabiko ndechiri kufarirwa, chaunganidzwa nevanhu kana kuti chaunganirwa nevanhu. Then touya panyaya yekuti kana taita Mabiko, mubvunzo woti chakashata ndechaunganirwa here kana kuti katambiro kataakuita paMabiko. Saka kazhinji nhasi uno patakuona vabereki vakuchema nenyaya dzemapati, nyaya haisi yekuti Mabiko akaipa,
nyaya ndeyekuti zvatakuita pamabiko zvakambomirawo sei. Saka muchaona kuti vanhu vakaenda kumabiko ekuchechi, vanhu vamwe chete vakaenda kumabiko ekuchechi, vane matambiro avanoita, vane mapfekero avanoita ekuti vakabva pamabiko iwayo vakatora mabiko mamwe chete nezvaanga achifarirwa, ingava graduation yemwana, vakaenda kune imwe nzvimbo isiri yekuchechi, vakunobvisa zvavanga vakapfeka, vakupfeka futi zvimwe, vakunotamba katambiro kavanga vasingaite vari kuchechi. Kureva kuti chaipapa haasi mabiko, chaipapa ipfungwa dzevanhu vari kuti tabva pachechi taakuenda kungava kubhawa, mabiko edu mamwe chete iwayo, asi matambiro akutosiyana. Mapata haana kushata, asi pfungwa dzedu tikadzigadzirisa kuti zvandinoita ndiri pamabiko zvinoramba munhu wemangwana, tapedza nhasi mabiko ndicharamba ndiri inini, mabiko achasara asi ini ndicharamba ndichienda mberi. Saka upenyu hwangu kana zvandichaita ndiri pamabiko ndikazvivhiringidza upenyu hwangu nhasi, kana kuti ndikaita zvinhu zvinonyadzisa pamberi pavanhu nhasi, zvichanokanganisa inini mangwana. Saka mabiko haana kumboshata, asi pfungwa dzevanhu ndodzida kugadziriswa. Ndizvozvo mashoko makukuta amuri kutaura, indi mukuzvitsanangura nenzira yakanaka, nenzira yakanyatsowaridzwa chaizvo. Ndiri kuuya kwauri Delight, ndezvipi? Ngatimboedzai kutanga tatarisa, nekuti vanhu vakakumbira kuti tiite chirongwa chino vakati dai mambotitarisirawo nyaya yemapati haichaunza mufaro, but pano pari kutaurwa kuti aya mabiko asi pfungwa, zvimwe zvedzimwe mapati akashata atingade kuchenjedzana kunze ikoko nekuudzana, nekuti vamwe vanongotakurirwa muchiswa setsuro vopedzisira vasvika pane zvakashata. Ndaapi aungati akashata? Mukaona tichinzi tiri kuita mafaro egraduation, tiri kumaita pakati peusiku. Ko ndumure dzinokura dzinozoyemera seiko kudzidza kana tichitira mabasa aya usiku hwakanyanya kudai so? Chechitatu ngatione kuti izita rani riri kushandiswa Mai Chisamba. Chokwadi muchazondida ndopesanisa makumbo tichienda kunyika yandisingazivi kana nharaunda ndasingazivi, tichingonzi tiri kunoona mukoma John. Mukoma John vapi? Ngapange paine kuziva, ngapange paine ruzivo rwekuti ndiri kuenda kupi. Chimwe chatingataura Mai Chisamba ndechekuti pati yacho tambotaura padingindira pai, dingindira ngaringe riri pachena kuti zvatiri kufarira ndezvei, tiri kuzviitira pai, zvakonzeswa nani. Asi chekutanga nechekupedzesera Mai Chisamba ndechekuti panonzi nehurumende panoungana vaviri vatatu, ngakapange paine tsamba inotendedza kuti muri kufara, kana kufara hurumende ndozodzoka kwauri kuti uenderere. Ngatisangane muchikamu chinotevera.